Masosha Gatsi, uya utsanangure nhau yako yekunditorera mudzimai wangu umbondi nawo. Masosha Gatsi, uya utsanangure nhau yako yekunditorera mudzimai wangu umbondi nawo. Nawo iyo changamire nemakoti. Aidzwa secretary waita basa. Baba, tipireti. Atu wangazi ndombi. Uya anopakama. Kwati. Chapa unikano. Ya mtsanangura. Chapa mukana utanga yini. Pamusoro ichangamire. Mukadzi wamukoma akaenda kumba kwavatete kwa Nyamanje vanovanzvadzi vatezva. Saka vaenda musi weSaturday vakaita mazuva 3 asina kudzoka. Vakatatera namukoma vataona kuti amai guru vaenda havana kudzoka nditonoona dzimwe nguva varwara. Tasvika ikoko kuti akwanisa kuziva kuti mamai guru vaiva naVamasosva Gatsi kumba kwaatete vakaita mazuva 3 varipo. Sanyaya taitsvakurudzo kuti atete tikavabvunza vakati ano vanhu vaiva pano. Amasosva ava vakaramba takudarira sabhuku notikana kuti atete tikaenda nakudarira sabhuku totaandemuti tinokwanisa kuti zame kuyananisa kuti wanga ariko here. Amasosva vakatirambira vakati ainini handizirimo. Atete vakati handiye murume aiva kumba kwamusezvo vaisavaziva. Zvadaro Amasosva vakaramba kwasabhuku kuita rapiwa samari taiziva naye kuno kuti Amasosva varamba nyaya yavo. Varamba kudaro Amasosva nguva pfupi vakabva vafonera amai guru vachitenda kuti vanga varamba dare riye kuti waita basa nekuramba dare kwawaita maudhiyo kuti nawo mufoni. Vatete vari murumu. Uko atete varimo. Ngavawo yagare padhuze. Sura zvabatika Atete makanga kuine mukadzi wenyu amai guru yatenga. Kuna ndokasvika nomurumo. Ndizvo. Vari muno. Vakaita mazuva 3 vari. Tete svikai. Mukadzi zvaakaita tipadarira sabhuku riya sabhuku vasifonera atezvo vachivazivisa zvanga zvaitika. Atezvo vakataurira sabhuku kuti mwana kuti auye. Ari muno kaza eta vanhu 5 iwe atete vari kuuya anza zvatawa wazinze andivika tisinganonoki nyai unoti kudii avo vari kugara uri kuvaona ini ndinoneseka nyaya inongopera chete inondinesa. Toda kuti vanhu vadzidzi iwo umbowo waunawewo wakambomira sei? Atinyarare umbowo wacho wakambomira sei? Uri maodhi vanotendera kuopena ndokona kumaopena. Ndinenge sosi chiri vanhu vese. ona radio ka Tete garai nya. Kunza kashamba. Ora yesu. iya kawira izvo zvakaredi Mashina central inetsa mtu wakatsiwa. ya iyo zvokai inoda munhu Wanetsika yashama tikunze nya. Hadziri kungobatana zvadzo. Zvinoibatanidza mukukwanisa kuzviita. Foni yati mamai. iwewe tamirira zvekumaudhi iwewo ukaenda kumba kwateta Zvabatana ndokwanisa ngozvinekena. Mbudzo inozowe. Fese yakundoiza. Yaitinzwe na baba. Hello? Yeah, that's it. Napo. Tito. Marico. Oh. Perché non si scrive così? No? Da quando non si scrive così? No, non capisco. Va bene. Oh. Perché tu buona?
Matembom. Oh. Perché ora stiamo con qualche consiglio. Oh. Niente, ma sto tornando. Bene. Guarda mi dica. Abbiamo detto come non davo. Ok. Perché io sto con questa ora che non ho anche per le che cosa non c'entrano qui. Vabbè. Non mi sa. Oh. Non fai questo. Io ho una pacca perché tu vuoi darti rovi. Io sì, ma le lavorano, no, sono sempre là. Davvero? Vaita basi. Speriamo grande. Mi sa. Yapera cara, diz. Kazoba rubino. Kazoba rubino. Alipo. Ndinoda kusenda kusina itsika yakanaka kuti. Ndinoda kuti mudzimai wauyu abhadhire mukadzi wauyu. Izvozvo ndinoda kuti zviitwe nokukurumidza. Kana ava vaitsigira okumba kwavo nonoroverwa mombe yavo inonobhadhira mukadzi wani wauyu. Tikaregedza vanhu vachita tsika iyoyo inoparara nyika. Zvirwere zvinongopasana ngefuru zvinoisa aiwa zvachimbomira chichetedza nyika yani. Atete murume wemumuzero ndoupiye ndiani wenyu? Ini ndasingavazivo vakazouya wakumanhero muzukuru wangu akaya kuseni kumanhero ndopa wakauya. Ko uyu murume uyu anokakama awo ndinovaziva. Ndiani wenyu? Muzukuru wangu. Warambiwa miisire mombe dzake 4 uyu murume. tikadaro changamira ateta maizviziva here kuti muzukuru wenyu murume wake ndouyu? Inini ndaizviziva ndakatomubvunza kuti vapindura gomirana makazozviziva kuti chauya nacho nhasi chikomba makazviziva? paakauya kumanhero ndopandakabvunza kuti kubaba ava ndoukupi. Akati chii? Chikanzi ndokumutungago. Imini muzukuru wenyu uyu mwana wanzadze nyisha here wamunoitira utsine wakadai? Mwana wanzadze yangu ndingi nawo amai vangu. Kumpasa imba anochikomba iye ano murume ake. Aiwa. Vakarara isire pamba penyu? Vakarara. Tete vavo imodzirike. Unoona? Dzidzai chimwe chinhu. Idzi nyaya idzi mukaumudza zvokuda vanhu vagogo. Manzwa va? Kumidzai kudzobuda. Chijiya chitongotiwa wakakonfusika. Asaizi. Evaizi. Ndakuvaregera kuti vazvika umbomunyaya akakura. Asi mune mbudzi dzenyu mbiri. Asi tadzibvisa zvara nhasi mazvinzwa koko. Asi uchirongorwa ise mombe dzake 4. Muisire mombe imwe chete chita $350. Aizive kuti mukadzi womunhu ungosingaziye nechamo. Waibvunza kugeza mukadzi womumwe munhu unobvunza kugeza. Musikana wako kuti wanobvunza waibvunza mukadzi womumwe munhu nairi kana nini. Uyo anotopengawo. Ana kukorektwa. Ene wokuziva ndokuziva. Anoziva ndokuziva. Ndomuziva munhu. Saka mombe dzake ndokumupa idzodzo. Siyane nyaya yekutera vakadzi vavo. Misire toda mari iyoyo kuchichena. Kwakachena nezuro handiti musi wa9 ngawo ine mari. Half of it $700. Tinoenda musi wani? Unoona uchitonga uchipavisa. Uri kuzoona kuti munhu wacho ari right handizvozvo. Uyu akatoipa chaiyo. Apedza apukunyuka pakubatwa. Abva afona akubvunza kugeza kwomunhu. Misire musi wa9 pomba mwedzi wokupedzesa. Achipedzerana izvozvo. Musi wa9 ndoda $700. Akaipa munhu.
Tambanukai ende musaini. Yamusaina baba. Yamusaina. Sekitari kushedzera vamwe. Azi Mai basa changamira nemakumboti. mweya wakaipa panzi pakachena kudhara machechi ariko nemasvikiro varipo muonai mukana kunamata nhasi takubata ndiwe iri pamutanga ndonji ende munosaina vanhu vanodzidzira Aita basi. Badi chigogo. Badi